Viva Africa TV. Mama, mnangati mshurugu mbona mnaanza nambo mpinda sisi. Mama tunapenda mshurugu. Sasa mbona mshurugu? Pesa yangu kupinda hizo. Titorimo. Tenda kushika kama mali zero ora hizi kuti. Msambo chikaba unombo kisa kuno kubaya mwana zvese story kapo. Saka bu. But momzi taida tifa phone ro tamshurugu ngapita. Vagare vagadzirira taura zvavagadzirire vanhu. Mine phone murengi kuri phone. Uze pamvuri nene. Uri nere phone. Kondia. Hey. Ndiga mkwasha. Nasi. Tengo daira. Tukutoremerwa naro zifoni. Yelo mwanangu. Ya mama maskwere. Ndaskara hangu maskara sei. Aiwa. Ndizvozvo. Ya ndiri mushurugu. Ha? Ndiri mushurugu. Machi? Ndiri mushurugu ayo tiri kuya nditori mushurugu izvo. Mama shurugwi. Kuti dzokera yini pfuma yanyu? Kwenda. Anditomboda kana kuti muyozorora kuno ene munogarisana chikururudo. Garisana iko kana mama shurugwi. Aiwa handidi kana foni yangu ikatuita ushurugwi papa. Handitodi. Komonzo kutara momzi. Hanzi chibuti. Hanzi achidzokerei. Kuma tidzokere kubuka. Amene hanzi chidzokerei nyaya. Hanzi koenda. Hanzi kana muzvidzokerei nyaya. Tingogarisana nemuzi naye kutamba. Mama vedu we. Hanzi toregedza mororegedza kuroro yeremeni. Iwa ndiregedza kuroro kana tanzviro. Todzokera nyaya yedu. Aiwa zvena aiba mwana dzoka izo. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV.